Wewe Damaso Chikomba Chemukadzi Wangu. Watu wewe Damaso Chikomba Chemukadzi Wangu. Maji? Chikomba. Amusi Chikomba. Uya ati Handisi Chikomba. Unoziva sei kuti Chikomba? Taura nyaya. Chero ndizori Chikomba zvakaita ndakabata mamessage mufoni uko wacho ndinavo bana. Mukadzi wako ari pano. Mukadzi wangu ari. Tipe mamessage acho. Mukadzi wanyu maisa kupinda mugoro. Zvichi kubatira? Oh, yabatira tipe message acho. Wapfugama izvenyu? Alright, ende henyu mugara. Mune dzimwe futi? Vula zvako. Watumira ite unichi. Message yakatumirwa nani? Message yakatumira nemunyina wamadhama wangu. Nemunyina wamadhama wako? Wachitumirana message hiyo. Imi sei mati imi hamusi Chikomba imi? Pamusaka pei? Ko message guys? Ndima watumira. Mai vatumira kuti zviita sei? Because message iri panapa hairatidza kuti muchikomba yaitumirwa nomumwe munhu vanhu vaitaurirana. Kasi ndichasvika pairi chaiyo. Ndiwatumire airtime $2. Amai adzimai anobika sadza. Magariro andaita iwo adzimai ndaiti ngoti utange uri kukama. Anobika sadza. Upatsanura kuti anyatsoziva ukama wacho. Amai ndada mukadzi wako. Amaita sei? Ndama ini. Ndada rora mukadzi wako. Alright. 1996. Saka ini ndakadya sadza vashandi vangu. Ndakadya sadza chikwereti $5. Panguva pakaitika tsaona vakasusu vakafana dzakatsikwa nemotikari. Saka avo vanokamana navakasusu. Adzimaiwo ndo vaida $5 ndakakwerera sadza iya. Ndakati ndipe mari ya $5 yangu ndokuenda kunhamo. Ndakati vaivisa ndina mari. Parizoziva asi mangwana ndichoiwana mari. Okunzi wo wadzahuraiti. Ndobvaenda dzamukaiona munditumira kwaikogeshina ndahuraiti namba dzangu ndandinadzo. Saka pakaenda kumusha akazofana kuseni $5 yemaiwana ine. Ndakati $5 handina kuiwana. Asi hanzikana musina nditsvagire nditengere airtime. Handiti. Saka ndipo ndakazotengera airtime. Ndabva ndatumira message. Ndakazoti mama yasvika ine airtime yawo. Havana kundipindura. Makapodima dzakataura kuti ndine mari yeAirtime, mari yedu ndawana pondo kana masere uneiwana. Mama ndima kugara nakutaura ndawana pondo munhu wamwari, tarisei mama. Ndawana pondo. Kana masere pakupi kumunhamo ndozowa ndirekere pondo yedu pano tikutumire Airtime inotodhura. Ayo. Iwo wakati nditumire airtime nitumire mari yangu ndakati mari handisati ndaiwana $5. Kwakuti musana wana $5 saka nditsvagire nditengere airtime hana kutaura kuti mari. Ndipo ndakazobvunza mufana wangu ndaine mari yazine $10 ndati unotenga chingwa ndotenga chingwa uzota sei kunditengera airtime ndokubata chikwere chesadza. Ndipo akatitumire ndikati akazoya ndisine airtime ndakavatumira ndina kuzotaura tana. Adhara wada kuya kumusha. Manje wakauya vanawo vazive here. Mwana akazoti adhara baba mukadana nekamudhara kanonzi Dhamasi kwako. Iba matsigai. Mwana uyu. Kasi message yaibva kune munyin'ina ichienda kuna mukoma. Inga aionei. Okay, handi. Taurei. Umapedza. Kasi mwana manje mufoni amainini waraudza kuti
Amino, ana Damasco wangani. Pane umwe uri Damasco. Oh. All right. Ndofunga ndopeka pane message iyoyo chete. Ndizozo. Kwa ndiri yapera pana. Sorry. Kwa zimwe dzese adzinonge dziri murumo dzakanga dziri nyaya paitaurwa dzadhara sadhara madhara akawanda uri mudhara futi ndakabvanzi kurisei kumbatsa ngauri kokunani faseka uyu akasavaona chete but ndikuti inini muno mutoda umbowo zvimwe zvese pane munhu anonzi adhara havasi ava kasi pazonzi Damasco sana bvunza kuti Damasco vangani handimapanzwisa adhara vakawanda vanogona adzimai vako vane zvikomba zviviri kana zvitatu vese vanizonzana adhara chibva kumusoro kwesoko uyu murume haana mhosva apa pazonzi apa manje apa muda kupanzwa rega ndipatsvage futi ndaenda kurestereki ndo pari kunongedzera kwauri Damasco kasi pari kutaurwa nenyaya yekuda kuenda kumba saka mubvunzo wangu ndokuti iwe hausi Chikomba kayo uri bamukure kana bamunini but panapa kakuratidza kuti uri Chikomba ozipa mwana akazoti mama kurai pamwe nyaya yawo hanzi akatombotiti asi boyfriend yenyu ndiDamasco here mama kamudhara ikako tsigai vakazi kikikikiki mwana wangu tora semwana achiti unofara nawo saka kule dzekuwa ngazitia saizo kuti maybe andiziviwo amuzivi. Alright, munotiwo kudii vamwe kune here zvimwe zvisiri namba dzadzikanoti maigamu dzawo dzikutorasisa kuti Damasco dzikatosevhonza maigamu ndinoda kuti mukadzi wako auye kudare kuno ndiye anogona kutitsanangurira kuti aDamasco inini ndabata pakunzi Damasco iboyfriend apa mwana wangu anonzi mwana wani mwana wangu anonzi Gamu pandakatumira airtime ndiwe ndapira namba dzangu mwana wangu anonzi Gamu saka ndikarunyangwe mukafoda kodi dzenyimi ngati ndanyira zita renyimi dzimapia pasita renyimi saka pakati pandakatumira time ndidzo namba idzo dzakadzimira asi hatizi kuti ndakazivisa kunyeawo ndakatiseva straight kuti amai mimisi nokuti mimika mukuziva zvamukuda saka ava vamai ava saka amai ava ndombavha vakaseva zvisirizo kwapa aDamasco ndabvunza kuti mimi pana vamwe aDamasco here ndimi chiverengai meseji ndoda kuti mungodzokedza kuverenga meseji vabatsirei vangoverenga meseji kasi nyaya iyi inoda kumirwa muridzi wayo nditi nokuti umbowo watawana kapanapa ndo meseji ndo meseji yakasimba kwatiri vana vavo vakomana imi muri baba vavo here anditi alright tidzoke kuna baba mune zvimwe here zvisiri meseji zvinogona kuti dare toerera iyo mune zvimwe here kubatsirai zvisiri meseji zvamunogona kupa dare rino kuti ribvunzwe kuti muri kuti kudii pamusoro penyaya zvimwe taurai tidzo ndokumbira kuti murume wangu wese wangu achituma achititaurirana kana anga achiziva kuti hasi Chikomba chomudzimai wangu ichi chandanga chitaurirana chii kuti ngatitaurirane zvisinei nedare azvinzwaira Damasco hanzi imimi maituma vamwe vanhu chiti
yaititaurirana. Aiwa, zasumuzanyirwo dare muri moda. Zvakutaura bamuni yavo tikuzinzwa. Ina ndina kuita time tuma munhu ndaende kutaura. Kunze kwawo iwo bamuni musokutanga matakataka kuzikana kuti azviti ndimindura namai mune mudzimai wako pakauya mukomana ndimusiye. Kubva nditi iwewe nyaya yako inga ndinoda kusapata $5 kuti hatibozwa kutadzira. Lezi chendatadzira bamuni ngachizenditenge ndimbe mari. Paunzaiwa kuite se mutengo dzemyako kuti mwini yakaguma. Ini ndine nyaya inobvuma kuti hungu ndinokupana. But ndisingazivi kuti ndine nyaya ndachadobvisapata $5. Saka ndaenda kumba kwaHarare. Pandadzoka kwaHarare usati maenda mbari pamusoro yaDhamasco aitibvisa $500 ndiyani kuti mukomana akavaenda kwakatumana ivavo akatumana vanhu handimuzivi ndiyani akamboya mune mukomana mutsvuku somurefu handimuzivi ndiyani kwakunzi niwanzibvisa $500 asi handibvise iye kumba iye asina kushedza ava vanofana kuya pamwe chete chipereka ruregero kwaari aitida pakunouya zvakanaka unindira kudzoka kwauri shama vanhu vangochitaura uchiti wewe vakatumwa naDhamasco here kana kuti vanhu vakapinda patani vangochitaura kuti vakauya kwauri vachiti ava taurirana vakatotumwa naDhamasco unova mazita avo here vanhu kuti tikakuti iwewe paunouya musi wedare unogona kuuya navo zvinobuda munhu wani kwete ndiye akatotuma unokwanisa here kuti uuye naye muda aiwa zvapera kugara zvapera kuti nyaya maudza Unoya nemukadzi wako anzi mai wako ariko anouya mwana apinde mwana munhu aitaurawo nyaya yake aitaurawo plase munhu ainyorawo message pamwe ainyepera mwana toda muuraisi munoya muswa 15 hapana ndozadzikisa ndikunge ndapata mameseji handina kungotora mameseji chete ndakaenda kumba kwavo awo vanadzimai vamumba direct ko zviri kufamba sei adzimai acho anogona kutimisira pindura kwatikaita vanozoya munoya muswa 15 Damasco shuya nomukadzi wako apinzwa zita futa ari pano ngatikukumbira tamboya pa 2 minutes usati maenda kumba usati maenda kumba uyaya pamwe yaizvenapa makawana nguva munyarare amai tangokudaidzai sedare ramazonyayai mamambiziva nditi avakaya kumba kwenyera vakasvika kuti wakauya nefoni yavo wachisvika wachiratidza murume wangu meseji yaungaona mufoni mavo vakanzi kuti ndobva wangoti ava ndobva watanzi ndichazoziva zvandichaita nini message yenge iri airtime ye$2 alright aikanyorwa pazasi papanyorwa unzi wati ndadima alright imimi makazobata umbowo kuti kudii ina handina umbowo wandakabata ndakangoonawo meseji explanation yenyu ye$2 ndoya mataura esadza yekuti makadya sadza iyo vakakuti chiyama ya varipo ukanditi ichokwadi pamini tagara tikutonetsana kuti sei nhamba idzi ndiri kuona dzichiapiwa mufoni menyu ndizozverame hana alright endai kumba iwe murume ungaite witness vanhu vanorara vese chenda kumba tosangana muswa 15 adidi alright nyaya igara achatadza kubhadhara